Hello guys, how are you doing? Good amor. Welcome to our YouTube channel, guys. Talking about your subscription. Please. Subscribe mahara, it's for free as badal. So talking about guys, my subscriptions. And also, try challenge Tina Panapa. Challenge is they my lyrics in my songs. So inspire pana we like clarity to grow down. So tayora mabipatina panapa. Anima songs are clarity. So zvatichaita munhu achapika bepa retsera parakanyarwa zita resong, then tomuridzira song akaisa maearphones achiimba zvaanenge achinzwa, zvamaimbiro anozviita iwo. Tione kuti vanhu maimbiro emasong aya tichasonzwa iye zvichaizvo zviripo here oro tichiimba zvemusoro wedu. So let's go. Ndokutanga. So pick one, toisa maearphone totsvaga song yacho woteedzera vanhu vachinzwa zvononge uchinzwa iwewe. Yeah, so let's go. Pick one. Bvunza tinzwe. So bimba pick up bvunza tinzwe. So now what song yacho bvunza tinzwe. Anyatsonzwa chazvezvo here. Dakunzwa kuti anenzwa anenge achinzwa kuti chii. Bvunza tinzwe. Okay. So takudza bvunza tinzwe. Tinzwe. Right. And skid. Oh. Bvunza tinzwe. Oh. Bvunza tinzwe. Ndinoda kubvunza kuna she wangu bvunza tinzwe. Ndinoda kubvunza kuna she wangu bvunza tinzwe. Jehovha makandipindura natondigonera bvunza tinzwe. Nevese vatori panapa vanoda mhinduro bvunza tinzwe. Ndikachaguma mwari wangu ndezvechokwadi here, ndasakafa mwari wangu ndinoti tinoona here, ko baba patinotambura munondiona here, pasakafa mwari wangu pachadzoka here. Ndinoda kubvunza kuna she wangu bvunza tinzwe. Ndinoda kubvunza kuna she wangu bvunza tinzwe. Jehovha makandipindura matondigonera bvunza tinzwe. Nevese vatori panapa vanoda mhinduro bvunza tinzwe. Takangomira ndoda kuziva patinoviga munhu wakura anopona here. Kobara wawaifarira kuvapa kuenda here akavane mari kana vakudenga vanenge vachinayo here, koka vangu kana ndazouya vachandiziva here kana wow, it's so beautiful. It's a shit. Chinyara. Why is it? I had to be good. Ukanduza kuti unondida zvese ndinozvitora une moyo wese. Ndoda uzive usatate nemoyo wemumwe. Ukandiudza kuti unondida zvese ndinozvitora nemoyo wese. Ukandiudza kuti unondida zvese ndinozvitora nemoyo wese. Panozotanga kundinyepera zvese ndinozvitora nemoyo wese. Panozotanga kundinyepera zvese ndinozvitora nemoyo wese. Panakanana ndizatali
uchawa wako niwe uchawa wangu sifara yesu chichaba tapeza nevosimba moyo zivatsira kuyeperwa unenge wausa vanhu kuti nazone wangu wekutamba naye ndikazonjera tapinda nemoyo adaro ukatiusa kuti utotina zvese ndinozvitora nemoyo wese ukandudza kuti unotida zvese ndinozvitora nemoyo wese vanozitanga kundinyepera zvese ndinozvitora nemoyo wese icho zverenga zvikwaro hamukazvibereka tozvisodei here valyrics ukoma muri kumazive aiwa tozokuisa dakora aiwa anari kutaura serinesea guda here amagora mukoma anditutu patozokona kuda kuti aningawina ndiyati bo ande mene tomaziva yenyu mangoma ya daichbechi feichaita cho okay ndekuti haakete sondakaona zvawanda my favorite yeso aiwa papabitwa ndabononga ndakona yakazi aiwa mamuchigona zvezera renyu zvamune muchinzwa mimi kana ndozvanga muchiimba unonga chi haakete haakete alright ande ande anayako vatoteka vati propati akatombotanga ndichitaura chokwadi kunyepa ndatotya ndaitova mutendeki asi rudo raitodoni kutipandudzaini kutonzi ndokuda ndaitoona sencharoraini ndakazongoma aunazakavarikaini vanhu vese evaudza tonangwa ndakaona zvawanda muedza yacho yawanda kuti titadziri mwari inanditadziri mwariandakaona zvawanda muedza yacho yawanda kuti nditadziri mwari inanditadziri mwari ndikutanga kudanana pai lazinazidaisi moyo wangu nini nezvese zvangu pandakataye machema moyo wangu nini wakaponda isingazofungira sesi yacho yanga yakandigara uchichona kuti ndi shamwari dzangu dzakati inwadoro nekuti ukangani akaitora dzoenda nene kubhawa adziri pamo asi inini wacho zvandaifila ndakaona zvawada ichi ndakati basta uchazongozongochinyipa ndachigona ndakazodaro ningotondichinjira ningotondichinjira Kim, you can speak them again. Nongai. Okay. Good to see. Aiwa, tofana kali. Tofana tunga aiwa isonga ndo busy. Bhiya ndo busy. Oh, wow. Kim, it's funny chachita. Ino rara. Watunza. Bhiya ba. Kati mwe bhiya baba. Ndimatashedzera. Bhiya. Ndiwatoshedzera kuti bhiya. Aiwa bhiya tarachokwadi. Ngobira no. Washedzera. Ndikwatoshedzera nzi. I don't know zvaizo bhiya. But ndiwatoshedzera nzi bhiya. Ana bhiya. Kim, ita that. Sada ubirira ipapo Kim. Bhiya wenda dipisa. Chimbomira. Don't make me so. Nayako. Nice. Bapati. Sayabla kana to baya. Tana nim da chakra ni ma da kya.
kumuudza kuti bhiya ndadhibhisa ndomira kundiudza maina kumuudza kuti bhiya ndadhibhisa bhiya ndadhibhisa bhiya ndadhibhisa bhiya ndadhibhisa Chabi ipatosvika isisu tinopedza mutambo nebosi vanenge kumudze bhiya uyu padangire kumuudza kare vakanakazangana naye bhiya haridi chite kana uye haridi kwidze tikitinya pajipo haridi tize nemafesi achikopyana tinodaura sakavanaye nondiremera kumuudza maina kumuudza bhiya ndadhibhisa zvandiremera kumuudza maina kumuudza bhiya ndadhibhisa murumazive here ayo zvakwana zvakwana ayo zvakwana nasituturu ayo zvakwana pabhiya vanauza aisonge yangu inofara dodwari chami ndomuda pabhiya handinamboita ndezvaizvayo ndimatoshidza makade bhiya anzana bhiya va aiwa chagona aiwa wagona kugona ndaona ndimauki ari pamese ndatonadirwa iwe